Muri Zimbabwe yamone job wa Sikhala pamwe na singezo Tshabangu vobatana voita unit aiwa kuenda against vanozonyichamisa aiwa voita unit vachikuzirana vachibetserana vachiti aiwa isusu tinoda kuzoisa change muri Zimbabwe. Notaura kuti job Sikhala pane mashoko anotaura anobva atokuzirirwa aiwa navasengezo Tshabangu zvinyanzobuda pachena kuti vanhu vaviri vari kusaidiwa. Tisati tamboendera mberi nenyaya iyi andokurudzirai bva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon torambo china mabditsa anokupa pano paZim News Live. Nokuti we waSikhala audio patwitter ine pakonyera chiti, fellow citizens, you know for a fact that I've been subjected to serious leadership trials and tests that include severe punishments for things that I haven't done than any of my colleagues in my ring. So I'm yet to take a bold move that will yield real change. Trust the process. Mashoko makuru ataugwa na job Sikhala vachiti aiwa trust the process. Noza kwana cover noza ma punishments andakaenda through. Sataona kuti va Joseph Chinotimba vanonyora vachiti ndizvo chaizvo takamirira kuona sengezo Tshabangu anobva pinda anobva anyora kumendeka chiti, this is the reason why I assisted you to get out of the prison. You have better leadership qualities than these cowards. Aiwa vanobva vataura nendevele chavo vachiti aiwa ndiyakuhloniha mufo wetu. Aiwa muri Zimbabwe ndo mashoko anobva vaya vachitaura vachimusimbisa vachiti aiwa ndosaka ndakakuburitsa aiwa mujail nenyaya kuti une leadership qualities antodarika hanzi makawadza amene makawadza ndivanani pamwe ndivanozonyichamisa atizive. Tona mumwe anoyanyora achiti ikodzero dzako mudhara ita chako but isusu PANECHAMISA atibvi. Aiwa ndozvanova vachitaura hanzi ndo patiri pana nezonyichamisa. Saka muri Zimbabwe chotidze mafungiro enyu penda comment section medu musangano subscribe kulaika channel on the bell icon. Tambo chana mabditsa ndokupa pano paZim News Live.